Lecha Watanga Express yatekeshera kufura Zimbane. Mugili Mobimba Chale Musungwa Papa Ngwasuma Chenes Paulo Chibata Masansai. Nakolo ya Nzambe Vashishi vanondina matira nekwandisi vashinditsivira kuva vengi vangu Mwari vakukomborerei vakuchengetedzei nekusingaperi urambe muripo mukashaika ndokuda misodzi Istikadarera Aronimek Papa Etika Atamuka Raut Chakaras Macheke Babeka na wanda Chisomba Zanokodi Bamusengerere Alexio Mamabe Musongo Chotanga yakabatana iwe yaone chotanga yakabatana tati yaunzwe chotanga yakabatana ande meri nechotanga music ande nayo ande meri nechotanga music ande nayo Satana
chikondi chakanaka nochinja chakanaka wachita chakaipa pachedu hama haperi nesu sekumirira hapana unonishuwira kuseva nenyama vanongati ngovaone rudo serwe rurimi nemazino rurimi anogaro rumwa nemazino asi hapana pakamborongedza mabhegi kuti zvemunonda zvitadza nanasi zvinogarisana zvese mumukanwa mumwe chete vanongati ngovaone rudo vanongati ngovaone rudo serwe rurimi nemazino rurimi anogaro rumwa nemazino asi hapana pakamborongedza mabhegi kuti zvepanonda zvitadza nanasi zvinogarisana zvese mumukanwa mumwe chete vanongati ngovaone rudo ndinopa kutenda kumafanzi angu nekuti munovimba neni amuteereri manyepo kubva kuvavengi vangu munomira neni kusvika mabata chokwadi nekuti munoziva kuti ndagara ndakarongeka kuva pandakagadzira zita rangu munoramba muchinditsikira ndinotenda zvikanzi nemafanzi esirachale musungwa rinonaka kunge uri kumwatsi nechingwa chine mazai pakati zvikanzi nemafanzi esirachale musungwa rinonaka kunge tiyofu nechingwa chine boloni pakati anzi nemafanzi esirachale rinondipengesa chale anoridza muridzi mukuru chaiye konye kupeza nyota kuyenda paziva.